kumbira wina lunga mtindero kuno ni hoizvi adada bandere ichokwadi kumbira marwani batsiri ana tseyo wewe soba masipetele kumbira wala hoizvi adada bandere bedare ichokwadi kumbira marwani batsiri kumbira tino wina pira akawisa nyaya mudare rino ramambo Nyandoro rakadedza soba mazipetele uri kudiwa nedare ramambo Nyandoro pamusoro penzvimbo yaugere udanzwa pamusoro na nedara ramambo Nyandoro pamusoro penzvimbo yaugere saka uyauzadzise nekupausha kuzvikoti wakapaona sei pamberi pedare kuchipa matupu pamusoro pedare ndiwani ndini soba mazipetele ndiye akanyorewero ndiye bati vabereki vavava ayo vabereki vei akanetsana nemumwe against ndiani handinaona tinanetsana naye ndikatoshamisika amai ndove mindaka ayo nemastenzi vari kumirira vakomana ava nohungu ndiwani mazita akanyoresa but ava vauya kupostiponda vanosoponda nyaya vakomana pamusoro mambo pamusoro makurukota nyaya yedu nemukomana imwe chete saka inini handinanzwa rangu samoni richitaverenga 1 maviri masamoni enyu nyaya imwe chete tangoverenga 1 handitika aya ndinotenda saka chekutanga changamiri kuda kuzivo mumhan'ari wedu nekuti taona vaita vaviri miraika umane imimi vanhu hamembi vatonga soft isa hatibvunzwa izvozvo totenda unoverengerwa nyaya yako wamhan'aronzi handisati ndatoziva saka patiaverenga nyaya yako ndopa uchaziva mumhan'ari wako mese muri vasungwa makadai ndinotenda hapana mumhan'ari hapana musungu hapana mutenda takudedzai mese makadai madedzwa nedare mazvinzwa saka isu tanzwa zvichinzi vanhu vari kumirira vanhu vari kuSouth Africa ndizvo vada kumirira kuti tavanzwa vanhu vari kuda kumirira nyaya iyi ndivo vanhu vakasheya mastenzi ndivo vaive varidzi vezvinhu izvi kwaziva sei kuti mastenzi nyaya chete tachitoiziva kupi pakuti isusu naamai akasheya mastenzi vakasheya mastenzi makaita zvokushewa mese makadai ava vanga vakatosheyawo nababa vangu vasina kusheya zviri kuretu akapiwa nababa ndini ava ndo vakazosherwa nefamily ona nyaya mudaraba initonga but amen andimozodzoka nevakomana chikumbiro chakaiswa nevabereki vevana ava amai Winnie chikumbiro chavakati nyaya iyi ifamily issue isu vamwe tiri kuSouth Africa taikumbira kuti mutisiro mazuva ari pamberi saka tatakati vanozoya end of July saka zuva ranhasi ranga rizuva rekupostponda but hatipostpondi musipo totokugarisa ipapa musazoona kungefanike tine dzimwe nyaya dzataita kuseri dzamusiri kunzwisisa inini saka tatoti ngavauye vakomana ava vachipostponda vakatotaura neni pafoni vachiti vari kumbira nyaya iyo ipfuridzirwe mberi but mutemo wedu wedare totozviita zviri official sezvataita izvi saka chikumbiro chedu tinotazisa kuti asi manje vanhu vanoenda vaine kugunun'una teererai kandikutaurira vakomana imimi vachivafonera nenyaya yekuti akaita nyaya ndizvoka akataura zita remunhu saka imi kutomirire rasipo iye asina kumbotaura nezvake munyaya yedu hatorimo kana kuti vakomana imi muri kuti munyaya iyi munokwanisa here tipinde munyaya iyi munokwanisa here kupindura munyaya iyi changamira isusu sevamhan'ariro tiri kuda kuziva mhosva yedu sekushedzwa kwatakaitwa then kana isiri mhosva yedu tokutsanangurirai varidzi vemhosva mudze mhosva yenyu mudze mumaoko mukoma mudze mukoma wako mhosva yenyu mhosva yedu mukoma
amai ava ari papa mastenzi atakapiwa isusu vari kuti ari kufanira kuenda kune vana vekwaamai nini. Ndinotenda munin'ina asi handikwanise kukunzwisisa nekuda kwei ndinonzwisisa watakaparira mhosva nekuti iwewe handina kukuparira mhosva. Aiwa, waverengerwa mhaka iye ari kuti mhosva yedu ndoti yakapara chi boys uyu ada kutongwa saka ngaipinde kanyaya uyu ada kutongwa ada kutanga ngwara. Aiwa, handina kungwara. Amai taurai zvakaitika. Zvakaitika ndezvekuti pakauya masitenda ainzi emusangano. Masitenda ndobva atanga kupedza ndokunyoresa inini sabhuku wenyu aripo here sataenda mberi? Sabhuku wenyu aipa masitenzi aripo musangano wacho aripo. Zvakaita ndezvekuti inini ndakaroorwa mumusha mandakaroorwa ndine vana vangu. ipai uche agara ndauya ndine vana vangu uyu ndakaya naye aine 8 months. Saka ndobva kwabva chirongwa chemasitenda chekudzidzira kupuhwa vana vari panzvimbo masitenda emusangano vana vanoda kuvhota panguva iyo ndobva dzanyoresa vana vangu vaio zvesho vana ndobva topegera musha wese utoripo achitonyorwa vanyorwa kudaro ava vana vakauya ndofunga ane 6 months akugara naye auya musha ndokusvika vachinzwa kuti ava vana vangu vakapuhwa chi masitenda ava ndobva kuti ava vana havafaniri kuwana masitenda noti mafotokopi musha medu havafanira kwakwavedu mafotokopi ngavatorwe masitenda ndobva aenda kutora munin'ina uyu mukomana uyu mwana wapanguro kumhondoro andori masabhuku kumhondoro ndobva apiwa sitendi yeuyu tete vari kumhondoro ndobva wapiwa yemumwe wacho musikana ndovakasati vanokwana masitenda ndobva ndaenda kumapurisa kuvhitisa ndobva yamiswa kuti zvimwe zvakanzi ndine mamba inoti uyu akati endai munomhanga iyi ndotoita kuchaji ofisi anzi kuhigh court tete wekusouth ndobva vati vanhu vakabva vatotsvaga loya rokutoti ndikaenda kumapurisa ndoti nenhau izvozvo ndosamuzozva iri kunzi imire nokuti vari kuda kunzi vada kuti iite roya vakatouya kusemhuri vakaitonga zvikanzi vana havafaniri kuwana amai tazvinzwa masitedzi mani mapawa nemusangano ndo mapirwo atakaitwa nemusangano pindurai mubvunzo aikupai ndiani? ndovana zvanyanya naakamaingira ndimi comrade makapa ani pavanhu varava takapa stage mukomana anga aripo ari kunzeka kana muchipa vanhu masitedzi tsanangurirai vanhu vazive kuti kana ari musangano memuchirirei vanhu vazive kuti masitedzi muri kupa dzinza here kana muri kupa vanhu vanoita nezvei masitedzi taipa maererano nemusangano towards election kuti vanhu vaite sei anga iri nguva yemaelection ndonguva yatakaenda kuti vanhu vavhotere musangano vavhotere musangano ndizvoka ndobva mapa uyo kuti aite sei avhotere musangano amburumano taurai kuti amai vane vana vavo vakauya navo vopuwa masitedzi atiti izvozvo vakapuwa masitedzi nemusangano ava zvirikudza varidzi vepo here vakati vana vabereki vepo voroti vana vaamai ninavo vapiwa masitedzi kwakuvabvisa asi havana kupuwa nemusha vakapuwa nemusangano saka vana ava amai ava vari kunzi mafotocopies vane right yekutora masitedzi avakapuwa nemusangano kuti vakapiwa nemusangano vakapuwa nemusangano. Nyaya yavo yakanaka. Munhu akavapa masitedzi aripo ane chikonzo chezoti avapirei masitedzi ndizvoka. Saka isusu takumirira vanoti vakuru vacho tibva tavaudza zvakakwana vouya tiri pano vari kunzi vari kuuya musi wani tangoti end of July takutozopa zuva tingatasi but uyu ada kuvaka ka tomirira here naidare kuti tipe judgment uyu achida kuvaka akavaka unosimudza ruoko otaura ndizvo nekuti uyu musangano wakapa vanhu uripo uri kuti wakapa uyu ndizvo ndisingazive kuvakomana kuti ndipo here pari kutaurwa kunzi pamunda pacho pakapiwa akaundi pamwe pamusoro wechangamira
Regai ndingotanga kutaura pakatangira nyaya. Aiwa, tirangonzwa isu pekuti pastendi pari kutaurwa ndipo here kana kuti hapasi pakasiyana here. Posi kwati inenge iri pajekerere kana musangano wakapa munhu kuti ndakupa pako apa. Handitika patinenge hatinenge ndotenderera stereki. Tikuti ndipapo here pamuta kana kuti hapasi. Pakapiwa uyu. Uyu hausi munda wedu. Mastenzi akapiwa vana asi akange akamirirwa neplot holder. Haingopiwa munhu ari kupfuura munzira. Shamwari, mirai imimika vane mudare macho tobva taneta. Rekati bvunza akapa kuti akavapa nenzira dzipi arimo. Taura kuti wakapa nenzira dzipi. Takavapa nenzira dzipi dzemusangano, chirongwa chemusangano. DCC, Land Committee Chairman. Ndoti komiti zvinomeni zvanyanya. Munyatonzwisako mana. Nyaya iyi kutotirwadza. Vakafanirisoka kuuya kumakwangu. Teerera, mbonzwa gara pasi wakutaura zvakawanda. Nhai marimonzani. Vaipa vanhu nemaplot holder nditi. Uyu aigara paplot pani. Uyu aigara pamba pedu. Aigara paplot pani. Paplot pambuya vangu. Iplot nambani. 27. Iwe wakapa vanhu plot nambani. Aijaingopa vanhu. Aiwa, achibva panambani pamba paigara. Aiwa, ndingambopa vanhu ndoko. Aigara musangano. Ega, asi aigara paigara nditi. Iwe wakapa bosi paigara. Vakomana, kana amati anga asingagarepo tinozvinzwa paplot 27. Ndizvo. Aigara pa here paplot 27. Changamiro wangu. Aigara pamba peri paplot 27. Ndopa aigara. Mapirwo akaitwa ndekudai so. Paplot holder yega paipiwa mastendi mana. Achinzi ari kupiwa vana kuti vaite sei. Vavake. Vaizoita sei. Vana vapi. Beneficiary yangaipa ingari yei. Yanga iri musangano. Kuti vazoita sei. Kuti vazovhota. Iwe wakavhotera kupi. Indakavhotera kuno. Papi. District rako ripi. Kutsunga. Kwewe wakavhotera kupi. Kutsunga ndizvo. Vhoti yake zvaakaiwana. Saka mutorere chikwa ine vhoti yake. Asi changa. Saka vhoti yake haiveringwe nemusangano. Pamusoro ivanhu inzwai kamwana. Imimi nyaya yekutaurwa nakume zvanyanya vakapa mwana muvillage. Ndapamfananidzo kuti izvozvi zvine ndikatogona ndikada kuringa. Ndinoona kuti ndinokuwana stendi kamugara mabanditogara ndinowana mastendi ikoko. Ingume zvanyaya kuti nyaya iperi ava nazvanyaya nikukupa mastendi. Bosi vasina kuti handei kumakura asiri plot holder. Mireka. Ndozviziva bosi kuti munda ikoko. Mastendi asina idea vanopuwa vana kumapadhoko kuti tauchekera vana panhingi. Achiva ma50/50 angatiwana sabhuka yani. Handi ndizvo. Ma50/50 achekwa iwawo. Kana mushapo kana vana 25 kana 40 vari musha. Kome zvanyanya kuti vana 25 vari musha vachekera mastendi ma50/50. Ochekera. Saka vana vamusipa isi mudai vangu vakatochekera hofu. Chete. Aiwa, chachisipo asi mabenefits aiwanikwa aya. Iyi haisi muyedu. Enes vakatoma masenemu. Vakatoma zvitupa nemasenemu. Nzwayata nemusoro mukomana uyu. Usoro kupasi we. Salo kupasi. Wakadhakwa. Unzwa here. Wakadhakwa nemutoriro kuno. Achizvo kutamba kuno. Una wakadhakwa nemutoriro kuzvese kuno. Uva nemadrugs kuti uya mudari muno. Inzwaika vanhu imimi. Teererai. Imbotsanangura ukama hwako namai ava iwe. Ava amai ava ndamai vangu. Pakuti mudzimai wababa vangu. Vakauya vaine vana vavo vanokwana vana. Vakaswa vatoresa zvitupa nemasenemu emumusha medu. Imimi vanhu vese bekudzingai panze ndakasara nevasungwa chete. Mudzingai bese panze makatanga munopezazvowirirano. Imbonyara shamwari. Inzwa teerera. Imimi vanhu ndokudzingai panze mese makabuda muno. Mazvinzwa? Tosara nevatiri kutonga. Bozi makaita ruzha rusina basa ikoko ina ndiri ruzha. Muno mamusi mubhawa muno. Mazvinzwa? Mamusi mubhawa muno. Teererai dare. Zvaataura mazvinzwa pamberi pacho kuti atichima zvamambita noise. Inzwa aitaura murume uyu. Murume uyu ari kuti amai avakaya nevana 4. Ndobva vatora mabhedhi esenemu yevakomana. Amai ava
mukadzi wababa wavakomana. Saka mukomana uyu ari kuti imhosva zvakare yakaita amai ava kuti baba wakafe. Aiwa saka zvichireva kuti baba vemukomana uyu vakatadzira mukomana uyu hysteric kuuya naamai ava nevana pamba netika kuti uyobuda panze mburise panze mapurisa aenda kupu inzo amira tatsana kuti dare rinzwisise. Uyu ariti baba vake vakaita chitadzo vakamuzvara vachiri kutorarama izvozvi handika kuti baba vaine mukadzi wavo pamba nevana 4 handiti vabva vagara namai avo. Baba ndobva vatoresa vana vamai amabheki chiwirirano chavo ndizvoka. Saka ndine mubvunzo ndavabvunza mukomana uyu koda kuti andipindire pamberi pedare. Nai chamwari pamba pagere baba naamai ava ndiwo kapavake handisiri ndapa ndipavo pavari kugara pani netsopataura kuti baba vangu pavari nani nadzimai vavo adzimai vavo ndizvo dambudziko rako riri papi. Dambudziko changamirika dambudziko rangu riri pakuti izvezvi tina natete vari kugara vachichengeta mumasango vachitadza kuuya kuzowana mastenzi pamusha varivo mabeneficiary istiri vana ivo isusu tiri vazukuru. Upfuma husi hwababa vangu ndio hwamai vababa vangu hwakasirwa baba vangu nesu vazukuru vavo. Saka anatete ava vafanira kutandikokubvunza mumwe mubvunzo. Ndakukubvunza mumwe mubvunzo ndizvo ko amai ava kana baba vako vakataura pamberi pedare kuti inini zvese zvandakaita izvi ndaiita nekuti ndaiwirirana nemukadzi wangu wandowirirana naye magumbezi, unoti kudii? Handizvirambe sekuti ndibaba vanenge varasika. Handizvirambe nekuti izvezvi zvikatela nyara kuitwa kwakaitwa mborairwa nedare pamusoro chanamira nokuti mukomana uyu apindira shanje yamai vake zvavakarambana nababa wake haazvizivi kana kuti varipo, but regai nditaure ndichiti inini ndakamirira kuti musangano weZANU-PF vakomana vakapirwa nekuvhota kwavakaita vachivhotera musangano ndikansela varuta havana kupirwa nechinzvimbo chenyu wenda uyu mwana uyu akatora senemu yenyu ini ndoona unotora futi mumwe kana baba wako anogona kutora futi mumukadzi as long chiuno chavo chichida kuburitsa vana, as long chete iwe uchiziva kuti baba vako ndo baba vako. Uyu haambofa futi akakuramba musapindire magaraji ana mai kana kuita sei. Komre dzorerai vana ava vakavhotera musangano watiri kusvika 2030 tinawo minda yavo. Teerai munhu ngotsara kupatsa mwana tsara kupatsa munomudai amai dakukuudza zvamunofanira kutaura chero akaenda kumberi kwakaita sei mazvinzwa. Andiana chitupa chine senemu yababa vavo makutofumura zvino kana pasina kupindura zvabvunzwa musikana ende akakonyera wani mwana ndandakaisa mulupi tatonzi kuno kusvika nyangwe vana mukatorisa nemune senemu zvino ndo kana akaita umistake haisi mistake amai tedai haisi mistake manzwa here sorry ya haisi mistake sorry zvenyakomana baba venyu vanobvisana nehembe namai ava manzwa musipo vanta zvonyadzisira musipo manzwa musapindire nyaya dziri dzenyu havakutongei notera asi mirai titaure iwe inzwa tera iwewe shamwani kana uchiti iwewe purezidendi vakatadza kuti pai vana vagere munzvimbo yetsunga minda vagare vandivhotere iwewe kana wati iwewe mutungamiri akatadza wenyika wopurwa pamberi pedare sizvauri kuita kuti aiwa vakatadza mabenefits aya ndeyenyika shamwari it's a state land wachinzwa here baba wako havana title deed yemunda kwautarirwepo istate land wachinzwa
dzidza izvozvo vanhu vari kunyebera vasingakudzi. This is state land. Baba wako havana nyika, havana title deed yepanhu ipapo. Chonzi state ndiyo yemusangano yevatoriro. Wachinzwa here? State land. Asi dai baba wako ane title deed repanhu pamuri kugara, baba vako togona kutovadzinga ise madzimambo pavagere futi ipapo unotaura kwaunoda iwewe. Wachinzwa? Iwe shamwari inonovaka. Wachinzwa? Kana akunetsa unouya kuno tokunyorera tsamba kwainofanira kunyorwa kusvika kuti uyu ari kupikisa mutsangano kuti zvamakaita vanhu vemutsangano emimi muri mapenzi. Manzwa? Ehe, muri mapenzi vanhu vemutsangano zvamakaita makatadza. Sasa anakutora 6 hectares dzababa wavo dzavanenge vachirema kuti takapiwa, vakapiwa dzavo nemusangano. Nyika iyi ndya Nyandoro. Ndizvo. Chiswana Nyandoro. Apo wana Nyandoro. Hakuna mumwe anosimudza ruoko rwake futi kuti yakazenge ngati paari kutaura iye iwe tozomudzinga iye akasimudza ruoko papano. Saka kupasi maniwe. Hausati apa uchipedzera nguva mudari. Ayi handisi kupedzera iwe notonga pane wofatira baba wako pa 6 acres azi ndipo rotonga akure watava mira inzonze sabakubati tena unzweka kwa utanasa babya wazata na anakombe jenya anopina ma 6 hectares in village animo farita mira nzwe vakaenda kuma statement kuma paddo nekunze kutokaita kuti wosimba changwa munokirema mutoko utoripa una kutorwa ndakatorera vana ava mastenzi inini ndikagovera inhanziri ndakagovera kuye kwandakaita kumusha kunoko baba vangu ndo vakatonditora ndiri kuharare vakati mwanangu unosvika kupi uchigara muno muharare uchienda South Africa uchidzoka uchigara muno muharare kana usiri kuda kuenda kumusha ndakutakura mudzimai wako nemuzukuru wangu kana uda mudzimai wako isu totaura nyaya yemunda munhu akapa munda uyu ndiye ZANU-PF arapo umvere uyu ndiye mupi weminda uyu akapa munda ane instruction yaakapiwa kunzi pai vanhu teerera iwewe une simba here kudzinga amai andikwanise kana mutorera ndichipabuya handizvikwanise saka yodzokera panzvimbo pako pauri ini ndakatopiwa yangu stand nababa vangu teerera imboteerera usaite nharo ndizvoka chinyaya tauri uyu mukomana uyu aramba ati hatoreroi stand ndiri mazvinzwa handitoreri munhu stand saka kwaimi muri kuchinyebera ndakamira pakuchikudia ndautorera munhu stand komukutinyebera sei ndakatorerani nyara rakatakata kubvunza komukutinyebera sei ndeyangu here kana kuti ndeyau ini vanhu mudare mitele kudzirwe musingaoni kukuenda nyaya anika uyagedza maoko ndizvoka nyararai wagedza maoko ndizvo chenda mashure simukaipa wagedza maoko ana mosho iwe shamwari wewe mire yakapiwa iwewe titauriwe kunze aiwa inzwa vakashamwari inzwa vakashamwari aiwa kanokudza sei kwamai ake vakarambwa amai ake vakafa saka problem yake nyareka he amai imimika musapote mitaura zvakashata kune vana because inzwa yakateerai imidare nyareka nimi iminyarerai amai vana ava vapenga bozi nezotoedza kutsvaka kuti konyeke iri papi yekuti anotsamwira amaya ndizvoka imimi munomutuka mwana kuti wakahurwa ende akatoedza samoni ndinokutongai ndokutaurira yakamotsa samoni ndokutongai ndikutaura handisi kubvunza kuti makaita here ndikuti akamhangara pano ndokutongai machinzwa
Asi pamwe pacho tinoda kupomera amai mhosva. Munhu ngatsapindi nyaya dzamena baba chete. Udzai vana kuti diswaida kuti mwana yezonesa vanhu. Izonesa ivi. Amai kana vasacho. Aiwa onaika. Mukomana utamuvhara. Isingasa kuti panyaya yekuharare atauri ndakadzina amai uya kuno mukomana aitotiza pamba pamuromo paamai apa teremirai kaimidari indokotora justice kumana ndabasa nazvo indokotonga chokwadi mukomana uyu ndamuvhara pangaita kuti ini ndakabva kuharare muri kunzwa ndakana amai ndakutotora mukadzi wokuti nababa chikuya ndotora mukadzi wokuti yakumba zvoni kune mashoko anga ari paground amai apa ari kutaura achiita kunge ari kupenga boza atanga ari kupenga but hamusi kumuteerera amai avari kunzi vari kutuka mwana uyu kuti iwewe njera yamai iwewo hashamwari unyarara maniwe iwewo wakaurwa handika asi tiri kuti shamwari nhasi timbokutonga iye minda iperi iye kana achida ngauye amhangari nyaya yake yekuura kwaamai kuti paumbowe totonga amai aya iwewo wakabva kumhondore iwewe ndobva wasikutora mundo wamunhu wakautorerei pamusoro edari inini handina kubva kumhondore usikotora munda inini kuya kwandakaita kuno ndagara inini ndakazvarwa kuno ndati saka kuya kwandakaita inini izvi zvinhu zvakatorongwa nemhuri yese ivo ndotoshamisa kuona nhasi vanga vasipo pazvairongwa pena baba ndatokatoshamisa kutoona panapa nyaya takatoinzwa vanga vasipa vatota vanga vasipo nyaya yakataurwa nemusha mhuri yese ikaungana ndobva tawirirana chinhu kwani pakatosainwa pepa riri kwasabhuku izvezvo ndobva panyorana pakachinjwa zvinhu zvekutoti uyu kuvhota ndifunge takambovhota zera ranga asati atombovhotazvebasa reko izvozvo imi asati atombovhota teereraika inhema dzedzi kutaura nyarara shamwari saka iwe wakatora stendi nekuti hana kuvhota handisi ndakatora ndakapiwa ndosati achikumbira kuti apiwa tizouya teerera shamwari yese iripo isusu munozoti apiwa kwamunoti apiwa akapa musangano akapa stendi ndeuyo musangano ndizvo wakapa hani pawakomana saka iwewe kana iwe uchipikisa kuti uyu akapani nevari kukutera kumashure hama dzako uvaudza kuti kwete munhu akapa stendi ati akapawo ende seni mambo ndiri kuti iwewe inonogara ipapo hapasi pemunhu hapana ofa leta yemunhu wachinzwa isusu ipapo hatitori neinapo uyu haana chake ipapo sabhuku ari sabhuku haana kuti combination vamwe chete ega vatadza mochete egara dunhu rake asi haana kuteerera iwewe saka mungavengana sabhuku wako ega mambo oreti inini hanguka iwo kana mbokuudza kuti usauye wakadhakwa kudahatina zvandoda kutaura kwauri so far pamunda munhu akapa munda wemusangano ndeushu wachinzwa here munhu akapa ari kumuziva panapa pana upiwa achinzi idzinza wanzwa here hapasi upiwa achinzi idzinza wachinzwa iwe shamwari chienda unovaka panonde pako wachinzwa sabhuku wacho tiri kuchina tomuudza futi kuti ndiani sabhuku wacho sabhuku akatofa pana ambuya wangu aripo muswera iwewe semupurisa wamambo iwewe ndizvoka uyu ndiye akunovaka ipapo vanenge vanetsekana ngavadzoke kandi vaita apiwa kwavanoti apiwa machinzwa imamai kana kwaitwa apiwa munouya tokunyorera tsamba samambo nyandoro kuti pani ipapo takamupande pedu uyu anoti akapawana kupi machinzwa zvetunyaya twemusha neneisa hatipindire dzodzi anenge anetseka nenyaya yake anouya umangara akazvimirira ega hatisanganise nyaya zvekuti musha unozogara pasi pavakadana nababa nyangari vakausipo asi chakupai musangano saka muchaugarire pasi musangano but tiri papo mambo wangu ndokumbirawo tine nyaya yatinayo kuti mukuona izvozvi izvi zvinhu zvikuitika izvi vari kuramba kapa but tikaenda mubhuku rasabhuku pakanyorwa kunzi akanzi Patrick Mulubi zvaitoenderana pakuti varuda kuti iye agone kupinda kwaMulubi because ise ndosaka ukaisa sene mwiri haafanira kunge achikwana ipo but vakatoisa sene kuti akwane kurati pane chitsotsi sati achikumbira peitwa teerera munzweka sabhuku yega dai ari mupenyu taimusunga nhasi nokuti akatadza kutonga nyaya iyoyo ise madzimambo ake wachinzwa here isusu angatora panosvika kwese ikoko isusu kana zita rake hatinei nayo tiri kungoziva kuti akangonza nechitupa vanhu vemusangano vakapa pamwe dzimwe nguva musangano wakapa amai ava kumukomana uyu kuti amai ake avhotere musangano
saka musangana nebenefit yemusha wese. mambo wari kuya chakumbira sabhuku wako uchaitwa pambogara usanetsedza papa nemunhu 50 by 50 aisini mwana wani wewe ungori mwana wani musangano mirai musangano wanga vari nyai iwewe chamwa uri mwana wani indiri mwana wa Charismas Bethel mukoma wani wemurume wame uyu auya ari wani bane vamwana vachenje usatambiswe France neveugama vanhu vachigama inzwa yakadare katisi kutaura pakuno usatambiswe France nevanhu vanenge vakavengana maya pazvinzwa here usabatiswe magetsi asiriwo udatiswa munhu akaipa uda kusvibiswa pasiripo iwewe usina chawakatadza pazvinzwa here musha wangu unotore munhu kuti uya ugara apa papiwa andira uye zvamai mashoko enyamotaurira mukomana uyo hapenge ndapedza zvamusimuka imene